Makwenzi anoshanda zvemhando yepamusorosoro kuti Aya anotaura mashandisiro. Anorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ndonyora in detail kana kuti ndotaura ipapo? Taura ipapa is fine, taura ipapa is fine. Alright, zvaanoshanda kubva panumber one, kensa yese yemaronda, chero yemukati, number one. Number two, anorapa sick, chirwere chepabonde, ingava drop, ingava yemhopo. Iya yemhopo tinenge tiine tuma, tine combo wekunwa newekunama kunze, uchinama uku uchimwa kuurayira mukati. Toita wemusana, mapiles. Toitazve weitsvo, munhu ane dambudziko reitsvo, anorwadziwa pakurasa mvura kana kunzwa makidney dzakurwadza. Tobva toenda panhau yevarume vane nhengo dzakasungwa kana kuti nhengo dzisiri kukwanisa kuita bonde. Ivavo vanobatsirika zvakare. Toita pamaronda asingapori. Kune maronda eshuga ka, kuita maronda ekenza, kuitawo maronda atisinganzwisi kuti maronda ezvirwere zvipi zvinenge zvichikonzeresa. Iwayo anorapika zvekare. Toenda pakuvhura machubhu netsinga kune vaya vaya vanenge vaine dambudziko rekusafamba kweropa zvakanaka musystem kana kuti vane prostate, ehe. Toendazve panhau yevakadzi vanogeza kusingaperi, disorder bleeding kana kuti discharge iri disorder, discharge again, vanobatsirika ivavo. Saka mushonga unobata zvirwere zvakasiyana siyana. Koita mimwewo yemaziso nechii, iyo inenge yasiyana nechigubhu chimwe chete, because mishonga yandataura iyi inowanika pachigubhu chimwe chete. Saka tine ma1 liter nema2 liters pamishonga yachona. Koita yevarume pabonde, pane wekutsenga, wekutsenga kuti nhengo inyatsomira zvakanaka, uone kuchaja pamushini, uripo. Koita wekuti unokwanisa kunanzva chete, kunanzva uchizadzisa hako nemvura kana washaiwa mukana wekukuronga porridge, because kazhinji unoiswa muporridge kana kuti mumahewo, wevarume vane nhengo dzisingamiri zvakanaka. Alright. Ndiri kuteerera kuti. Ndiripo, ndiripo. Ah, ndiri kuteerera. Ah, kozoita varida kukudza nhengo, bhuti wekukudza nhengo uripo, uripo wega tinawo. Oh, uripo futi. Wekukudza nhengo uripo, ehe, wekukudza nhengo uripo. Ah, mishonga yandinayo yakawandisa, mukoma. Aiwa, saka Yakawandisa izvi, yakauya nebhandi. Ha, tine mishonga yakawandisa chaiyo chaiyo. Aiwa, saka chirungu rega. Koita vanorwadziwa nemakumbo. Kune vamwe vanenge achitambudzika nemakumbo anorwadzira mukati, koita mamwe ane maronda, koita mamwe akazvimba. Iwava vanobatsirika zvakare. Alright. Alright, hanzvadzi, pakanaka bhuti. Alright, maita basa. Maita basa. Okay.